zvinhu zviya zvatanga kurema manje, vanhu vaya vatanga kuramwirana vakukandirana tunyaya manje. Check your date with us, 10 August 2024 ndadzoka ndine nyaya manje. Sekutaura kwandingogara ndingozviita kuti gore rineri akujigiwe rinopisa, and ndiri kuona nesituation yapo iko zvinezvi nekwakuenda zvinhu mani, lakini zvinhu maitikiro azvakungoita so zvinongoratidza zvega kuti hakuna anosara. Ndokutaurira uchaona kuti panozongosvika patinongonosvika pamberi ipapo chete. Now tiri kutambira nyaya panapo word in the street, pari kunzi pane varume vari kutanga kurambirana nyaya, pari kunzi ndiani ari kuisa vakomana ava murodhi vari mukuona vari kutenderera. So ndikusangana nenyaya iri kutenderera in the street sekutaura kwandiri kuzviita, iri kunzi I don't know why the military faction led by Mnangagwa's son Sean, who is the commander of the faction, is sending military trucks and ZRP on the streets. Philip, Valerio Sibanda, Anselmo Sanyatwe and Godwin continue to deny involvement. Compatriots, do not be intimidated. Patonzi vakomana vese magenerals vachinji vatanga kuramba andisirini. So pane the other guy umwe wacho mwana haasina kulunge ave involved muconversation yacho yekureva kuti ivo vari kungoti ndiye, because pane vese vataurwa ava ndo vanhu vese vane access yekukwanisa kana kuita zvinhu izvozvo asina kutaurwa pavanhu ivava. But ndiri kuzoona futi vanhu ivo veZANU-PF vane kamwe kaupropaganda the way vanenge vachida kutraya kuzvifambisa. So because ndakaona vakutotaura vachifambisa pamasocial media vachiti our good soldiers taking a drive in Harare to assess the beautiful roads we delivered. Ngona ndo pane nyaya zvongotanga as if vari kumbotesta maroad nemota dziya dzekumilitary. It's funny, it's very very funny. You know, unotoshaya kuziva kuti saka vanhu ava vari kufungidzira kuti vari kuita zvinhu izvi kune vanhu vasina pfungwa dzinokakata dzinodhonza here kana kuti vari kuita kuna vanhu vakaita sei, because ivo chingori mupfungwa dzavo ndechongoti chavanenge vataura ivo ikoko ngachibhilivhwe ichocho, chero vari kuita zvinhu zviri kuoneka. Handiti zvinonzi action speaks louder than words. Action inoratidza kuti zvinhu zviri kuitika, chero kada kubuda uchitaura kuti aiwa pakadai panotariswa zvito zvako kuti ko apa pamanga mazvifambisa sei, what is going on here, chii chiri kuitika apa, chii chazonetsa apa. You know, vanhu vari intimidated iko zvinezvi, vanhu vese mastreets hazvina kutombojeka, hazvina kumira mushe iko zvinezvi, vanhu vari kungovhunduka iko zvinezvi. Ungoti wakangora iso unongomuka unonzi ningi azodai ningi azodai ningi kwasonzi kwai, zvinhu zvese izvozvo zvichingoitika every day every hour. But vozongobuda kuti vanokomana vari kungoona zvavo mastreets, but what about vanhu vari kungosungwa zvisinganzwisisike, vari kungoitwa sei iwo mape ichi marehesauzi here. What is that? Is something chekuti hakuna anokwanisa kubuda achitaura nezvazvo kuti chii chiri kuitika ichocho. So ndiri kuzodzika nenyaya, ndiri kufambira, ndiri kusangana the people of Zimbabwe, voices evanhu atauya kunorepresenta kuti chionesana kuti vanhu vari kuti chii, vari kuti Valerio is involved. I don't know why people think he is not. Mumwe wakutaura kuti that guy he is involved. I don't know why vanhu vari kuti haasi, because pari kuzonetsa pari kuti ndiye ari pekutanga. Saka zvinhu zvinozobudiswa here kana Mubaraki iye ariyo pekutanga asingazive, ndo nyaya iri kuitika panapa. And for sure it's very rare kuti iwo ndiwo runzi ndiwe komanda wozongoona zvinhu zvako zviri kungotenderera muroad apo iwo uriwo mukuru wacho, makuru wanhu anogara nemakids. Ndopamwe pane nyaya ipapa pari kunzi he is involved, but amene kuti sei vanhu vari kuti haasi involved. But panapa uyo ari kubudisa nyaya atanga ataura ati he is not involved, kureva kuti pane kamwe, you know, zvinhu zvacho zvinoitwa zvinenge kuvhiringidzana futi mukati kazvokuti wega unozoona wauda kutraya kuningira ndosokuchiona even kana paya panonzi pari kubiridzirwa election paper imi makada munotozoona panapa panapa tabirwa panapa paipa panzi chiuya imuprove kuti mabirwa, unotadza kunyatsa kuzvibalansa, so unotadza kubalansa equation yacho, so ndo skillful iri panapa ratiri kuona. So ndikuzoona pari kunzi wangu if he is involved he would have rubber stamped what Mnangagwa and his children he had already agreed on. Mnangagwa is the one who chairs the National Security Council and he is the commander-in-chief of the Defense Forces. We know most of his decisions are influenced by his kids. So umwe ari kupindura mumwe ufuti aiwa iwe shamari uri kuti ari ningirikini sei ari kutraya kuti
defender that Valerio kuti haasi involved. Why iwewe uri kuti ari involved? You see, ndo pari nyaya yacho ipapo. So pakuti he is not involved. Why iwewe uri kufunga ari involved? Ari involved because iye ndiye the commander, ndiye commander zvanzi aiwa ava manje vaka umwe wacho ndiye commander in chief. Saka zvinhu zvake zvaanenge achiita iye ikoko zvinenge zvichitongoza kuti iye ndiye anoziva futi kuti apa ndakudai. Saka in other words ndiye ari kutotonga futi ikoko kuside kumapara ake kwave ikoko. Ndo zvazviri kureva panapa. That's why kune mwana wake anenge achionera kuti aiwa izvo taita zvakati, aiwa izvo zvipo takushotirwa nechakati. So kureva kuti vari in control of migirikiniyo iri kubuda. Panapa pari kuzobuda mumwe ari kuti isu tiri kumba kumademo ngakumboendawo vanhu vekuuptown. Okay, mumwe ari kutaura kuti isusu takumborara vanhu vekughetto, you know, it's zvinoitika futi paZimbabwe nechekudai. So zvinhu zvacho zviri pa2 akuti ngakumboendawo vekuuptown, but problem one iripo, vanhu vekuuptown kazhinji kacho life yavo ukada kuitarisisa zvakatosiyana. Ndosikuona kuti kuuptown hakunyanyoitwa marali. Why? Because life yakarongeka kudhara vanhu vari ikoko. Vanhu vayamve kutoti even wallet akanzi ashaya basa muno vanongo vanguti abonda kutenda kana kuLondon, ndakuenda kana kuAustralia, ndakuenda kana kuCanada, and vane access yekuenda anyway kwavangoda kungoenda in the world because zvinhu zvese ma resources ma connections zvese bo. But I don't know why my ghetto boys are kuti ivo havasida kuningirikina kwakungosimbisana also. But sometimes unoona nhamo zvairi, nhamo yako iwewe haizi nhamo yangu, ende nhamo yako yauyu haizi nhamo yauyu. Vanhu tinenge takasiyana. Saka iwewe ukada kuti no ana ningi ngavamboitawo ini ndakaningirikina, nhamo inongosara iri yako. Vari kuda kuti vaitoita ivo vanotokudza kuti isusu hatina kana basa nezvamukutaura. Tinoona kuti in Zimbabwe kunomona kuti havana basa nezvepolitics kana zvamuchosa havatodi kana kuzvinzwa. They don't even care. Because why? Life yavo iri bore zvikutoendeka zvinotofamba kwavari. Vanotokudza kuti haini zvekuzonzi ningadai ameno chero wamaisa ikoko. Vari vanhu vakadaro kutondokudza kuti chero wangu mangoisa ikoko musatiudze and havatoregister kana kunongirina kwacho. Munhu atokudza kuti inini riso ndane kana 70 years and ndinobvira ndakaregister. Atorarama life ikutoendeka and bore zvese. Saka nhamo hazvidi kuti manje kuti ngati uzodai ngatidai. Munhu pada kutanga kuti iwo sedunga munhu kana ukuziva kuti you want to do something pachako iwewe kwete kuti umboti vanhu vakuningirikini. Anyway, ndo mumwe wevanhu vatinoona panapa vanenge vachipindura vachichingotaurawo vachishandisa matombo. Vari kuti for sure because vekuuptown ndivo vari kunyanya kutambura. Oh, alright. Amen. I don't know. Vari kuuptown vari kutambura nechi. Maybe vanhu havasi kunyazonzwisisa kuti uptown downtown musiyano wacho uri papo. Alright, ngatiendera mberi. Vari kuti I love this level of alertness by our security forces. We say no to meaningless demos by Western sponsored puppets. Ndo problem one imwe yandakaona iripo papa. Ukaona munhu watotanga kutofunga kuti zvinhu zvese zviri kuitwa nevanhu vari kufurirwa. You know, ukanyanyokura une vabereki vanodzvanyirira. For example, ngatiti wotora decision yakuti ndakuda kunogara ndega. Ufanira kuti unogara wega sei? Azvite unotogara pano, mwana anogara pano, mwana mukomana anogara pano, vanyada kuti urore utaka kugara kana muboys kaimave imomo. Wotoziva kuti pane problem. Ukangoramba uchiita nharo kuti aiwa uri kufurirwa, that ningirikini iyo inofanira kutobreakwa iyo. Ndosoona kuti even the whole country inongoti pangofungwa chinhu panonzi pfungwa idzi veiga aiwa vafurirwa nawo nekunze chete. Why? Because ivo vari kubhiliva kuti takaisa vanhu muchibhaketi so havana chavanoziva ende havana zvavanotiita. Vazovhurwa brain nani kudai so. Because pane pakutanga kunyorwa madecision, vanoona kuti madecisions avari kufunga kuti vakarova vakawanda ivo. Vanhu vakutaura kuti hai zvakadhakwa zvatisibuda izvi. Ngazvichinjwe izvi, ngazvibve, ngazvimiswe zvese izvi. Zvinobva zvatanga kupinda pfungwa dzavo kuti no, vanhu ava I think pane munhu ari kuvafurira chete. But serious, vanhu vanofunga, vanhu vane pfungwa kai. Iwo ungada kurarama life yekutanga kucontrola to that extent yekunzi chese nezvawafunga zvese wonzi it's in the constitution kuningirikina kana muchida kunoratidzira zvirimo ngonzi endai munoita peaceful ningirikina nditi. But ko zvekuzonzi mukufurirwa muri kusponsorwa nana ningirikina zvinenge zvakuzobva papi. Imimi mega zvoreva kuti hamuna pfungwa. Saka which means idzo pfungwa dzenyu dziri kutonza dzishandi. In other words, it's an insult yekutonzi imimi brain dzenyu maningirikini macitizens acho hadzishandi. Ndozvo zvine zvichireva. Because ukaona kuti imimi chamuri muda kufunga kuita zvonzi chiri sponsored. Kureva kuti dzenyu dziri kunzi hadzisi kufunga. Amene kuti pari kunzi hai dzavo ndo dzinofunga zviri sharp stereka. I don't know. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti we all know that when it gets thicker, the support unit guys will join the masses. They have been
voting for the opposition all the time, and if Povo gets little courage, those guys will join in the make a force that will usher in a clean state house. Clean slate. Those who keep records will tell you that the infamous August 1, these guys were caught up celebrating an opposition win. Pankula, a polling station in Chikurubi, always rejects ZANU-PF in favor of opposition. Those are the worst treated members of the police. Despite being always in the jungle, they don't receive allowances or food rations for the period they deploy. Ndakambodzwa imwe nyaya ichitaurwa futi chimwe yakabudiswa pa the Standard, right? But the Standard newspaper pachitaura kunzi these people ngekeni majunior police officer chinchi vachinzi ivo vari kuchemera nyaya yekuti hanzi sadaka allowances tangobudiswa kunze, saka tikudawo mari, we want something yekuti tinge na mari yacho asati yabuda, ende hurumende irikutanga isiri kumbotaura nezvazvo, saka kuda kuti inogona kunge isina plan neizvozvo kuti pamwe vachada kuti po something. You know, I was like, okay, no, the way vari kutreatwa, all right. But kuti varambe manje kupuwa order manje panonetsa. Anofanira ukatopuwa boss ukarejecta order kazvine ma consequences manje. But the fact yekuti kana vakazoona kuti vanhu vazarisa uzobvisa degree no vajoin izvozvo zvinoitika, it's very possible. But kwete kuti arambe kuenda paduty because of chinchi. And you know most of these guys kutambura vari kutotambura makangano futi mwenyaya futi yakabuda futi, I think 3 weeks ago, yeah, 3 weeks ago if I'm not mistaken, those guys vari majunior ngirikini vave police officer vachinzi vachimbomira zvekutengesa zvinhu, because most of them vanorarama nekuti ari kuenda outside the country, ari kuenda noorder something, aorder something wosvika unotengesa, because salary pachayo haipani, hainyatsosvika. So salary ameno zvaingori salary, so salary yacho ingonzo mbijana ingonzo choti ngogurana, but munhu ananyatsoziva kuti inini ndine manedzo, munhu wanenge munhu ane zvakawanda zvanoshuvira muupenyu. Imagine iwo kuti ubva wawekerwa salary, ngatiti ubva on salary yako $200 for example, onzi $200, saka kureva kuti iwo ukanzi ukupiwa $200 wakutoweka kuti gore parinopera mari iya unenge washandira gore rese kubva musi wa1 kusvika richipera inenge iri tongoti 2 point. Ndozvinhu zvinotanga kurwadza zvokuti saka mana ndingoshandira 2 point nini gore rese pa 2 point ipapo uda kudya, uda kutengawo data, uda kunoita zvakasiyana, une mhuriwo kana kuti uchada kuita mhuriwo whatever zvochada kuita. Saka vabvanzi no imimi musasatengese zvinhu zvese zvamutengesa, because munhu wese angari kurarama nekutengesa something. Obva wanoweka kasalary kako, salary anga asingacha complain kuti it's fine, salary ndinigrinda, but mukandepo kasalary kacho kakadiki amene ka 300 something or less, it's 190 if I'm not mistaken, mari vanototambira ona. Anditi makapuwa kanzunguke mari kakanapuwa kasalary kako, anditi ubva atanga kuhaselawo, you know, ukatora mari iyoyo ukanoispina ukadidididi, because mazuva zvazara kama entrepreneurs vakungodzidzisa vanhu wagona shamari, you can make money kana wadai vadzidziswa kuita all those things. Vakati fine, ngatichitanga kuita se from zero tichingosumuka tichitoenda takadaro. Umwe anogona kungoningana salary yavo inogona kukwana kugodwa kana chibhero 1 chacho, ungobvawo chibhero chako utanga kutengesa, chiprofit chacho watodouble kana salary yako, wakutotanga kutorarama zvakutofamba. But ndipo pakabvazonzi those guys, they are not allowed to do that anymore. Ngavachitombomira, ngavamira havachadiwi kuti vaite izvozvo. So ndo zvimwe zvinhu zvekuti zvinoitirwadza. Saka iyi nyaya yekunzi vanogona kungosumuka vakati hatichada kuita zvinhu izvozvo, hatichada kuningirikana sekunzi vauti havachada kuningirikana, zvinogona kuti make sense, but musa expect kuti vanoramba kutumwa. Ipapo mune matotadza kufunga zvemuti vanoramba kutumwa, hazvafaniwo kunbasa kwako kunoshandewo, ungaramba kutumwa nemurungu here. Asi ujo unotochitatiza kuti unototi murungu achikutuma kana usingachadi basa ndokunomudza kuti zvachichada izvi, kwete kuti utonzi waramba kutumwa iwewe nemurungu utoramba uchiri pabasa ipapo. Ndorinenge ritodhere kupedzisira mabasa akapozana kukuudza kuti saka ndikaramba kutumwa nini nchikupa mari. Saka ava vanongonzi hai kana uda kutoramba unengena ibva panapa, ende kana vachinge vatomiswa kudaro vanobva vatonzi kwena wakawanda varitoda basa iroro, ende vanoswera vatoreplace kwa the same day. But ndo situation yavanenge vachisangana nayo, vari kutotamburawo sevanhuwo vangangofanana, tese takangofanana, kutambura kumwe chete, kuchema kwacho kumwe chete futi.
but zvekuzviita manje ndo zvinenge zviri zvishoma kana ndo panenge pasina. Umwe ari kutiwo you can't make it up. Is there anywhere in the world where someone joins the army like yesterday comes and yields such power because his dad is the president? They always tell us Madara Mahoforos went to war to be belittled by someone half their age. Embarrassment. Okay, all right. I'm going to jump around violence. One of thing I know, even the SADC heads of state, they don't want to come to Zimbabwe. Their safety is not guaranteed. They know if they stole the election and they sanitize, it could trigger a big protest. Some may boycott this meeting even if they came, their hearts are beating. All right, not all of them. Man, group SADC inspire. Imagine munakaita saScyril Ramaphosa wewe ANC pachayo iya South Africa yatopa mahwani kwezvinezvi vari kutoona kuti kudhara kama opposition kwavari it was nothing. Opposition party something yekuti vaikuti these small boys what are they trying to do these small boys but izvezvi patatovo vaiko zvinezvi hakusisina zvokunzi small boys. Opposition angari small boys kudhara kwavari, but now pazvatova iko zvinezvi akukura musoro kunge dzimwe nyika dzese kutoitika. Vakatoona kuti Malawi yakachigwina, Zambia yakachigwina, Zimbabwe yakagara yakaoma musoro. Zimbabwe ndio yakabvira kudhara chingachigwina but chishandisirwa chibhinya, but ana Malawi nana Zambia vakachigwinirwa kuzvona. Saka Zimbabwe manje yakachigwinirwa ngati mukunyeba totangidza ngatanga kutongoshandisa maskillful nanhasi vachingorakasha the way vanenge vachida kurakasha kuti totoramba ndezvenyu. Saka vanhu ivavo musafungidza kuti vachauya vachida kutoti kana kuti vatisura kuenda kuZimbabwe. MaSADC leaders revolutionary parties mamwese vari kutoinspire, vari kutodzidzawo kubva kune vanhu ivava. Saka zvekuti munotarisira kuti vachava vari nhingirikini vosvika vari against this thing munenge muchinyeba, but munhu angatoita against this whole thing maybe it's Zambia or Malawi handiyatsomunzwisisa vamufesi kuMalawi, honestly speaking handiyatsomunzwisisa, but ndo vamwe vanhu vove kunguti pamwe since vakabva nekuopposition kuti vazonopinda mupower ndo vanhu vakwanisa kunzwisisa kutambura kwamaZimbabweans. Kuita munhu kutoti arimo munhingirikini iyo revolution iri kutotonga vanenge vachitopanana manotsi, so atoti kana akunopinda muelection ototi apa pashamari kama pakashata padita daiso zuro ndizuro. I still remember paitaurwa nauyo spokesperson waMnangagwa the guy nanzani George chakabuda achitoudza vanhu veANC kuti vanofana kutanga kutogadzirira skill ravo kuti vaone kuti zveGNU izvi vangazviita sei. Ndo papadesi papataurwa neDA ichinzi ichiti ngatibviswe ngaibviswe kuZimbabwe summit ida kuti ngaishiftwe kaitwe somewhere. Ndo panzi iyi ningirikinika ndo pakataura kubuda muromo kuti ANC yanofana kuziva kuti vozvipedza sei zvemaGNU zvakaitwa izvi, because vakasa pakatopusa ipapo vanopedzera vatozvamburwa vatokwapurwa vatorirwa masimba. Ndo nyaya yaitaurika ipapo wazviona manje. Saka kuti ti-expect kuti vanhu ivavo vakaita sana ANC vari kutodzidzawo kubva kune vanhu ava vozouya muZimbabwe voda kuti vachanomira kuita something, vachanomira vototiitira nhingirikini. Ende kana musiri kukankanwa vanhu ivavo ana Cyril Ramaphosa ndo pakatanga kutonzi uyu nhingirikini awina munomu, vakangotaurwa nezekunzi awina ndo vanhu vakatotanga tokorokotedza congratulations zvekuzonzi zvafambiswa sei zvaitwa sei the whole process ichiitwa vanga vakare pakachimodzi declareonzi ndiye anza wina vakatoti congratulations as if vanga vachiona zvese zvachiitika. Zvimwe zvese nezvichiitika zvanenge vakatohwanda zvaoro vanenge vakatogara pasi vachiright ngati muchiona zvinoifambiswa sei, otogara pasi netimu rake rekunhingirikini yanzi Palapala team Palapala what vogara pasi so votanga kunyora manotsi kuti right mabhaloti anononoswa kuunzwa nditi saka sikirire kunzwa mabhaloti but kunokuna Malema manje Malema tomuita sei vice waMalema ndiani right voti kuZimbabwe vanoita sei vanozongotora vamwe mupati votengesa pati vosara vaningirina. Saka tovaita sei kuti vanetsane vana votoweka pasi votonyora but Malema matangira akaita pati yake anonetsa kumudivide nevanhu because pati yake haisi yekuti iri yakamiswa nevamwe. Malema uchatori strong alright ko DA vototaura kuti
DA ine support yakasimba vatyizvo havashandisike izo strategy idzodzo vachinyora pasi so saka imi zvinhu izvi tokutaurira chinhu ichi takachionera kudhara vana vachinyora pasi vakagara pasi so saka zvinhu zvese zvekuzonzi tozonhingirikini napo zonzi nhingirikini yahwina onzi saka apa vahwina sei but ona kapa varohwa kapa but akomana vanzi ora tadandiswa kukoti saka toita sei kumakoti tochimaster sei kumakoti manje South Africa manje judicial system yeikoko yakasiyana neyekunoku yekuti vanotombotanga vanenge vachitotamba vese yekuSouth Africa chero uya akatonzi atobhaiza anotombodedzi onzo yekunotitaurira nebaba hanzi makadai all those things zvinoitika South Africa saka manotsi vanenge vachitoshaya kutotora vachizosaka uitomuita sei utononzi isusu kunowana kunetsa isusu tine zvatinovaita. You still remember statement rakabudiswa na iye aenda kuRussia. That statement rere ukanyatsoriterera mushe statement raitaurwa rere unonyazoona kuti pataura statement rinotaura nderere mahainas zvakanzi koma hainas chichabvunzwa zvemahainas zvakanzi mahainas tinomachengeta kunational parks hamusi kuda mamwe retikuperi vanzi aiwa hatina akawanda mamwe adi ari kuEurope so vanhu vakawanda vakatomborasika pastatement raibvunzwa inzi mahainas because rangonzi mahainas vanhu vabva taziva kuti mahainas parinzi chipi vakazonzwa uyu achiti tomachengeta munational parks vanobva vatanga kuweka alright national parks uyu but aiwa tinawo hope musati penyu mamwe tinawo but mamwe mazhinji ari kuEurope urikuzviona vabatanga kutoona kuti alright saka panapa tokunonge tichitoshare ma-enemies akada kunofanana alright isusu tinoda isu ukada kutarisa varume vaya vanogononge vatondizoone zvimwe zvavanenge vakatozotaura vari nhingirikini pasina macameras vakatoonesana ndozvavanotoita izvozvo saka manotsi anondochipananwa ndo nyika dzachizomoziva kuti ananhika anouya vatibatsira aiwa ipapo vari kuningirina umwe wari kubudawo panapo guys continue wari kuti varume vari kutya ava it's game on alright for sure nyaya yekutya ndakatomboinzwa iwe vanhu vari kuhaka kuvhunduka macitizens anotyisa iwe chimari ukaona zvakaitika kukinya zvezve kukinya vatanga vachibuda vachifova mazvimayute zvezve ndikuti avanzi azvishoma zvamukutita tikutoda nezvenyu vachitofunga kuti varitouraya vamwe kavamwe vachitowedzera kutozadza masititi vachonzwa kuti tatorova konzi kune mamwe vatotanga like titaura kuti lese vamwe tiri panapa zotonzwa kuti ko vanga vari kubulawayo vatanga futi. You see all those things zvinenge zvichitoitika saka vafanizi vamwe vanozvitaura vamwe vari kuti vari kuitira vari kuda kupinda mumastreet vakakonzera kugadzikana havana kumbozvinzwawo here alright mumwe vari kuti nyika ndeyavo ngavaite zvavanoda there is no such a thing nyika ndeyavo anani nyika inei ndeyemaZimbabweans ankwatozonzwa munhu ari kuti nyika ndeyavo anenge asiri muZimbabwe haiwa saka ngaatauridze kunyika kwake munhu as long as iwewe uchizoti uri muZimbabwe haungamboswera uchitaura kuti nyika ndeyavo anani iwe uri muZimbabwe mune makupusani vanhu vakadai so vamwe vachindovanotonzi nhingirikini kune vamwe vanhu kuti mulife vakangosikwa vane kapfungwa kekuda kungoita give up paeverything havana kadhati kekushingirira upenyu kekuti aiwa isusu upenyu hatingonzi tangoita give up vanongoti alright zvavo alright isusu tingadi tingazonzi chi aiwa ngavaiti ndo type yemunhu atokona kutaura vari kubuda vari kuti the campus has lost the bearing okay vari kuti Valerio has never made a public threat. I have never heard him speaking. Ndo vamwe vasina kumboningina koma ningirina vanoda kutaura nevanhu kuti chichi vanotaura kwavari kutonge nongatogariswa pasi havana chavanotaura na one way divine vanototaura vari kwavari ikoko vachikuti alright saka zvona chakataura iye akamirira kunzwa kuna vanoda kunzwa ende hatina kuna hondo saka moda munzwa achitaura kuti chichi hapana chekumbotaura cheningirina saka zvotonetsa kuti munzwa achitaura vari kuti conferring the chairmanship to the military state of Zimbabwe. Where is the democracy? Democracy. Iwo manje zvavari manje vanhu muZimbabwe manje ndauchinozokudze. Ukamutasa the way vanotonga ndekuti vanokudza kuti isusu democracy iyoyo taitoirambidzwa nevarungu kuti vatanovarwisa babatisa vatatanga kuita democracy vaitirambidza democracy munomu. Saka isusu takatorwisa atidi kuudzirwa. We are the teachers of democracy. Ungada kutudza democracy vada kutudza democracy vaitirambidza ivo vacho isusu takavadzinga musoro wambuya wavo ndo Zimbabwe zvairi manje saka panyaya dzedemocracy vanotokudza kuti isusu titori bo it's like pakunotorwa kuita chinhu chiya pakutorwa kuita chinhu chiya pachibviwa muhondo bebe
varungu vankakana kanga kudzvanyirira kavaita but usafungidzire kuti zvese zvakabviswa vakangonoadopta system ingangoripo because Zimbabwe zvaifanira kutoita kana dai vaitoda zvokuti vari kuda kunoningina because varungu vakatochiva vachinokoloniza chinhu ichi kachi Zimbabwe yanga isingaitwa zvemapresident pakati pecolonization yaitwa zvemamambo zvemachinji zvezvo zvechief izvo zvamunotoona zvemachief zvemamambo zvezvo not the way yanga itongoti nyika dzedu dzaAfrica kudhara idzi saka ivo mistake yavakatoita vanhu kuAfrica ndeyekuti vakanoti vachinodzinga vanhu vese vaivacoloniza vavakontinya kuda kuita zvemapresident zvaiitwa izvozvo ndopa vakaita mistake vaifanira kuti tatora nyika yedu back taakudzokera kumachief kwedu kwakwa nemadzimambo aya ndo the way yataakudzokera kunoita tingadai tisina maproblems ese atiri kuona but ivo vakaona chinhu chakanaka because nyaya yemakaro maafrican ngiriki ndozvatiri nyaya yemakaro bva vaona kuti ichi totochimhanya tese takadari so ndo saka maproblems epetara I think dai pakatoitwa izvozvo dai kusina kana matambudziko ese because unochikoza kuti isusu tinongosotana nachief wedu tikatadza kuwirirana zvafanira kuti iwo wakaboikana uchigara uchiziva kuti uri kubva kana kuti kumbondoro waboikana unogona kuenda kwamurehwa wakutodhilana chief kwamurehwa kana ukaboikana ikomboenda kana kugokwe kana kuti kwazvimba kumwe kuri kana kwamutare chipinge samwe kwese kwaunongosvika kuda kungoenda unongochinja nzvimbo because unongotadza kuwirirana nachief kana kuti ana anenge achitonga ari mumo but uri munyika 1 ukuzoona manje but aizvozvo Zimbabwe ikatoda kuti izova president vatutora wavo bva vatoti tautisa vedu vatanga kutoita all the way yavo iyoyo kungokontinua zvaitwa izvozvo I think masystems iwaya akatosiyiwa nevanhu mamwe acho ndo anenge atone problem futi tikada kunyatsozviongorora ipapa umwe ari kuti it's always Matanga guy from the police who are supporting ZANU-PF haana chekuita kanti ndo vanenge vakamupa basa andiunotonzi minister of chinchi maministers ese muzambofema kava-expecta kuti vazonzi achasvika achiterera nyatsoterera zvido zvenyu mimi zviri kuitwa kana zvinenge zvachorwa nehurumende mimi anotodzwa kuti kushanda coding nehurumende zvairi kutoda ndomashandiro avo mufungwa akada kungopikisa navo kanongonzi tatokubvisa ipapo takutoisa umwe andomazvona anongonzi iwewe takutokubvisa watobva ipapo potoiswa umwe saka hapana zvafana ngota yango kukomendawo zvake but kwacho ngokomenda 0 anongonzi kutaura 0 zvafana ngota hapana zvine zvataura nditi mwari kuti Sibanda is involved just like Chiwenga he is useless. Okay, let me skip this one. Mwari kuti there were helicopters doing surveillance rounds in Mbare today in the afternoon as well. 4 fighter jets moving at the tremendous speed flew over Mbare. Something is not adding up now. Mbare. Alright, kuzi Mbare kune vamwe vapfura neko vakapfura oneko kumbare vachiningirikina vachingotendera. I don't know how far true is that, but munhu kana achinga atotaura angatozviona ndizvi kunzi Mbare angadarika oro kana unless kana zvisingoro zvikopo zvinongodarikawo zvezvemudengo zvimwe zvinongodarika kunzwanza anga achimboenda kwakati kwake zviri pa 2 but anyway ndo imwe kutaurika panapa Mwari kuti Sanyatwe uyu ndiye same watakamboona making the rounds on social media talking about using the authority to make military support a certain party. If he is the same, maybe what is happening is what he meant by no Sanyatwe. Yes, it's Sanyatwe. Yes, ndiye kubuda chidaro. It's ndanafunga ati Valerio. Yes, it's Sanyatwe ndiye akabuda chidaro for sure. Anga aripo. Akadaro. Saka pana chinoshamisira kuti anga achinzari involved muzvinhu izvozvo. Yeah, it's fine. What people should not be intimidated by such. It's actually fearsome. TZU says pretend to be strong when weak. Okay, nothing long. Only anti-government kurwisana vanhu chete. All right. Do not take part in any protest planned for the SADC summit. Nokuti unoremara mahara ukapedza life yese wave muwheelchair. Do not put yourself at risk for the millionaire Chamisa. That's where the problem is. Zvinhu zvese zvamune muchingofunga you always think kuti Chamisa this, I'm doing this for Chamisa. Saka iwe unofungidzira wewe kuti iwe nyika yakanaka ine saka ufunga kuti achaenjoy kunaka kwenyika ndi Chamisa.
kana kuti ndiwewo kutodetsekana ne life yako iyo zvake zvitori unofunga kuti uchera kadzasi ya politics that guy ana chekuluza pazviri for sure we are to millionaire obvious ungarane manigriness akakura yayo usiri millionaire kavana political funding masvina vanonyatsowana kavava ingana akatotaura musuno kuti it's very difficult to run a political party munyika yakaita seinei because you especially usina budget wozvona saka unga expect kuti ndiye anenge achikupa nigrini anyway vamwe vanhu vacho vanongofungawo nigrini pane vanhu vanongofunga zvakadhakwa futika zokutoza manje munigrini ari kuda anoenda asingadi hadi simple vakomana mwari kuti vafana venyu vezinaso vezvimaghost account 300 pamunhu regerai vakomana munokwara okay mwari kuti they should avoid provoking hungry people. We have seen well-armed nations failing to stop demonstrators. Let's not fool ourselves with this misplaced faith in politics. Utopia is lead up rain. Okay, then you hear someone saying Chamisa and a plan. Hey, when you go against a regime prepared to roll tangers in the streets on a peaceful day, the only way is to take arms. Are we ready? It's homeland or death. ZANU-PF must go. Okay. I don't know. Can I plan already? Why is ZANU-PF spokesperson Christopher Mchangwa out of one vese akatanga kungomenshina Chamisa akati kumenshina paitaurwa na ningirigini pano zvinotaurwa na Shabangu or wana Welshman? Why asina kumenshina kudaro? Why? Because they know kuti uyu munhu uyu magetsi vanotozviziva papa but vanoconfusika chete nyaya yekuti apa strategy ambiguity yake ameno the way inongoshanda so inovhiringidza vanhu so like iye akatotaura kuti hai nangu I prefer izvozvo kutoti ndishande hangu as a leader asinganzwisiswe nevanhu ndiwo matauriro aizviita iye akati ndoziva mwe mune mafungiro enyaya munoita but I think that way zvokwanisa kushanda izvozvo saka ndiwo zvaakuita saka vari confused. Zvitongori hapana pamwe pekuti vanganingirira vari kuti right this guy is ZANU-PF digital ndo vari kupindura vari kuti stop misleading the nation. We can send our security at any time, monitoring and maintaining law and order. We have 3 special gatherings ahead of us. Heroes Day is Zimbabwe Defense Forces Day, commemorations and heads of state SADC summit. So guiding against any form of disloyal in our priority. As nana musoro kungotenderera pamwe pacho I think zvinoranya tsoratidza munhu wacho anenge ari kuningirikenda zvinhu izvozvo zvinonyazo zvakunyatso make sense zvakundimekera sense manje iko zvinezvi it now makes sense kuti vanhu ava ndo zvavari uri kuzviona tinongoningira at any time tinongoningira vangono monitor any time yekuita sei kwacho makore ese zvaingoitwa vaidi kungoningira any time you vaidi kungovabudisa nzvimbo famba imbopinda mumaningirike mumbotenderera any time yekuita sei plus iye ari kuti iye muzojere problem yevanhu ava zvekusangana papi izvozvo imimi nani ngabhepo ana chanoziva vanhu vakadzungaira vanongoti iwe unofunga kuti zviri nomo izvo zvekuti maningiri nongonza angobudiswa achibudiswa chienda kupi zviri important kuti vanhu vazive kuti vabudisirwei vanhu ivavo vatenderera vanotenderera chipi because hamuna hondo kamunyika hamuna hondo saka wai achitenderera ri munhu oyo anototi atiteshatirwa tonotomutanga izvozvo mwari kuti what are they afraid of? If they won the election, protesting is a constitutional right. We are going into the street, SADC, to remove this evil. Your safety, SADC, HOS is not a guarant. Yeah. You know that question you brought that you put on account. Kuti vari kuvhunduka chii vari kumbotyei nai but guys ngatibotaura naye iwe ungakunze iwe dombokunze iwe unganzi iwe ndiwo wanikina ukuona chini chiwakanyazo uchizoti nini zvochikwati ndindakapinda ndinakatora chinhu ndakachigwinechi ungochimbotyani ungochivhunduka izvo shuwazi chichinovhundutsa zipo ungochichike chiori wechibaba uri panyanga atiti uri panyanga ndonyanga dzacho uri kutyani
iyo nokuti anything yese mada ngatingoita because iona ndopeta chiti ndo skillful racho rinoenda kuzotorwa manotes nedzimwe nyika manje dziya dzinenge dzichida kuzotraya kuzodzidzira kubiridzirawo vanoda kuzoona kuti saka tozozviita sei because kwavo manje havakwanise kurambidza vanhu kubuda vachipopota kuti vatijairira kuzviona ndo imwe nyaya ndachitaura pamachitayo vanenge vauda kuzoningirikena iwe vanotozviziva kuti metrute panapa vanhu tikatovasiya papa taenda uzi nyaya iyo vanhu havamisike zviya zviri kuzonzi vanhu musaende regerai munooremara ukomana kuremara unoremedzwa nechii ngavataure kuti munhu regerai ukomana tokuurayai nyaya yekuurayawo nhaisi nyaya yekutamba nayo ungosvika kuti ere munouraya vanhu iwe unoona kuuraya 4-5 zvako kana wakwanisa but vakazonhambe kana ichitoenda iwo panenge patoshata ipapo nokutaurira ninge atonhikinisi hazvichatokontroleke ende zvinobva zvatodhakwa saka havatodi kutoita izvozvo ndosoka kuona izvoso kutotanga kuchikidzira vanhu vanotoziva kuti havatodi kuti vatoita izvozvo vatonga vakatoita imwe nzira mwari ubuda kuti the conditions are conductive to start an insurrection. Zimbabweans, the state is shaken for sure. The state is shaken. Pakatoshata pari kupisa hayi unofunga kuti situation iri kuitika paZimbabwe iri nomoyo pakubvira apa iwe the can't be smoke without fire. Iwe varume vane zvivindi vaya zvivindi chazvo saka asi kuona vakusvika pakubvunda to this extent vakatraya kumbobudisa vanhu vachitokorova unochirovanikwa iwe kwambozviona kupi nyika yekuti unozoda kuti it's in the constitution kuti ungobuda uchiratidzira obva wanzi tokurovai mukadikirina inyaya yekumashure yekubvundukwa yekutyiwa yekutonzi imimi vari kutotya kuti vanhu vakudzosa nyaya yemudariro yavaifunga kuti vakapedza and ndo the way yavaida kuipedza nayo kumashure kwaikwai painzi saka pachazouya sadhaki pachazodai pachazodidi vaona kuti sadhaki yacho yakuuya kapozoa sadhaki yakadikirikina chakazoitika pasadhaki chandakaona inini these guys vakamaster in my own understanding this Mnangagwa regime vese kubva kuna mukuru wacho kusvika amene kusvika kwokupedzisira vakamaster the art yekuti vanhu vavenge sadhaki because madezi aya vanhu vakatanga vakapa hope yese kusadhaki sadhaki chazodai sadhaki chadai vazotanga kutendera ivo vakatanga kutombotembeseka musoro futi nyaya yesadhaki yacho but unonyeba ngatitange kutovengesa vanhu nesadhaki sadhaki yacho pamaivenga zvekuti zvese pakauya munhu akataura kuti sadhaki muchatodi kuzvinzwa chii inonzi sadhaki chacho chinenge chitaurwa nyamuchada unzwa hamuchatombodi kuzvinzwa saka zvinhu izvozvo zvakatoita izvo zvekuti vanhu mutange kuvenga ndigirikini the word sadhaki yacho izvozvo ndo zvakonzeresa nhasi uno kuti pazotanga kunzi pakungobudiswa manhingirikini mumastreets ende pako ndo pakutaura kunzi abudisa manhingirikini mustreet iwayo haasiriye uyu nhingirikini haasiriye vakuru vacho ana Valerio pari kunzi the faction yemwana wacho ndo vari kunzi abudisa zvinhu ndo word in the street those kutaurika muri Zimbabwe ndo nyaya zvekare ndakakubatira panapa tichangotanga dheredo like say kuti panapa kana utangotongosvika panapa cheteka tinongoti like this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane ende unoziva kuti kana vachinge vatoboikana vasingade vachipanika vachitongoenda vakadaro asi vachitongoziva kuti vanhu havasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso.